I can safely tell you that the structure and the body for the 2025 is already in place. 2025? Yes. All right. 2025 is already in place. Okay. The theme is already there. Ah. We are now busy crafting the title track. As you know, we've got a very special way we Christian our albums. So this is what we are really working on. All right. Hello guys, tinokugamuchirai nemufaro. Kana usati wabaya subscribe, baya subscribe. Kana usati wabaya follow, baya follow. Kana usati wabaya ka notification bell wako, baya kuitira kuti patinoposta imwe content yese unenge uchizviona. Handitika album rakabuda tese takariona. Handitika ndakaita mukana wekutaura neaward winning gospel diva Moyo nemanagement chivunza kuti zviri kufamba sei, chichiri kuitika after Mvere Dzabvepi, dzakazobvepi uye dziri kuendepi. Handitika good morning ladies and gentlemen. Tarara takarara zvakanaka chaizvo. Timakabva kutiburira mahitsi ega. Ndozvinoita vanhu vanenge vakabura mahitsi eri kurelaxa kudai so. Why are you so relaxed? Nini ndikabura hit ndiye ndisingatogari pasi. I don't got any basa to people. It really took a lot. It really took a lot out of us. Yeah. You realize that Simba Jinshua Ragapia, talking about the emotions involved, the physique involved, the mentality, the up and down. So obviously kana vazo fura, akura kazodi chidopo cha fura. You need to get some time where you chill, relax, and reflect and thank God that Ebenezer, this is the far He has taken us. Alright, management yataura ko mama Moyo maizvifambisa sei makolabhu takaona mamwe South Africa, Sulumani. How do you balance it? Pressure yacho kuti muzobuda nechinhu 11 songs. It's not a joke. Munongoziva kuti producer wangu akarongeka namanager. Hold on. Aritaurwa producer ndini manza. Continue. Producer wangu nomanager wangu vakarongeka. Saka ndinotombodzwa pressure iseyo. Zvangu zviri nyore zvisingaite. Pana kana pakambodiremera. Kwakungoti zvangu zvakangoringana. Saka handina kana pressure zero. All right, pressure zero. Yeah, pressure zero. Sevhiri risina mweya, pressure zero. What are we expecting after Mvere Dzabvepi? Because after taita mhanza isekwi vanhu wewe. Kuti pane zvimwe zvichaita here akomanaka amazita yane nyaya zvii zvikuitika. I think I've always said this, that whenever you do something you celebrate for a nanosecond and then you're back in the trenches. Yeah. You're asking me to say makachila. It's something that I really want to share, but now that Mvere Dzabvepi Zakukuana muvunza muri muvunza what's next is what's boggling my mind now. I can safely tell you that the structure and the body for the 2025 is already in place. 2025? Yes. All right. 2025 is already in place. Okay. The theme is already there. We are now busy crafting the title track. As you know, we've got a very special way we Christian our albums. So this is what we are really working on. The biblical text is already in place. So Nungoti Zoro in Bigger, and the Fuga Zora for 2-3 hours. Brainstorm and Moyo. I'm thinking of A, B, C, and D. What's your type? Like we do, this is how we work. We are hands-on. He brings the melodies, we come up with the ideas so that we get the best product. But allow me to celebrate. Mvere Dzabvepi. I'm living in Mvere and this was before me like I'm and by kunyari kuti andisiri munhu wekudm andisiri manager wabroadcast album uri kutapira hazvinei kuti ndimi ani kuti ndiwani uripi nhasi mwanya ndibvisa panapa kana mwandidzinga basa
kana dai mwanya ndigojera yenyu mutoilet reri tiri kutapira album pachezvaro haro riri kutapira kana dai ranga rakaitwa anyone else yes with this magnitude I could simply say this statement. Alright. The album is sweet. Wow. Tichiri kutaura ipapa I have just 2 questions. Makandipromisa kuti album rikapisa ndinoita muri kundiendesa kuCape Town. Ndamuda kubatirai panapa. Producer, it's also we are people who usually live with their word. Tine levels of Twitter so to pisa kwacho tisapisa kusika. Alright. So far so good. Okay. And as we speak, my plans are actually out and kuti kana karamba tichifamba mufambiro. Yeah. To know my expectations that they can say. Haisi nyaya maningi Cape Town munozotoka holiday. Wow. Togara tiriyo tikaenda koriza tobva takusiya iko Mamandisiya momboitawo zvamunoitawo munenge mabata basa. Thank you. Munenge mabata basa asi regai tibva tangokutendaiwo imini producer. Yes. Kune mamwe maproducer anoziya vhesi but with Olin Anderson he's somebody who says apa toita sei and which is something that is key. It means we all take ownership of the project. Kana yabuda nderi tese kana yadona nderi tese kati munhu wese anenge aisa input yake iyo. Let me implore my producer and listen hakuna munhu unoziva vhese. In life, I think I've told you this uncountable times. Yes. There are things that I know that you don't know. Yeah. There are a whole lot of things that you know that I don't know. So does my Moyo. One is Wakawanda, one is Ziva. So this is Ziva. Okay. And so if we bring our efforts together, so talking about producers, one of my Moyo, totaura nezvimwe tomboseka rekuti chinonzi tempo munochiziva here munochiziva. But at the end of the day we come up with a project yekuti tese tinenge tiri kufara nezvayo. Okay, just a last one. Pane controversy yakaitika patakabuditsa kuti tichange tine song inonzi Moyo ngafe. Vanhu vakawanda vaitofunga kuti ameno message yaro. I was very much impressed kuti yanga iri as nyaya yakatonanga kuma drugs. How do you balance it kuti zvinhu zveshoko raMwari zvozotanga kuzoenda social commentary? Maybe Mama Moyo. She will help us. I will give you an insight about that. Yes. You know, when you read the Bible, there is a new revelations that you get every time you read a passage. And also don't forget that I am a qualified pastor. Yes. She is a qualified pastor. Okay. There is exposition that we do in the Bible. Every time you read the Bible verse, there is need to think outside the box. There is need to unpack whatever is enshrined in a certain part of the biblical passage. So we looked at our societies and we saw that there is great vices and there is actually a scourge, or should I call it a pandemic, in drugs and substance abuse. The world is grappling with that. Even our country is grappling with that. So to us, there was a time where uroi waityisa kuti kune waroi but uroi wekuti wazonokora natsoka unenge wabuda mufasho kwane humwe uroi huri contemporary uye vana vedu vari kuroiwa nemadrugs hamba dzedu dziri kuparwa nemadrugs. So we said my Moyo uyu watoita muroi. Alright, let's unpack it. Takafunga kuti pakutorohwa ana mbuya vedu vachitaurwa kunzi ana mbuya vedu zvese hapana zvatingangotaura tinongoti nzve. Alright mama, last words tichipedza zvedu. Mashoko angu ekupedzera ndoti zvese zvamamuchita ipapa ndatichitokomboza. Aiwe. Imwe song futi yatikanditikandisa yekuwedzera pane dziya dzatiripo. Yes. Song inichibuda zvamamuchitaura ipapa. For your own information, we recorded 68 songs. 68. Album. That's what you producer. We did record a lot of songs. I lost the count, but I know what the album mukanoti nesa kuti nhasi kuti sira gunpoint kuti budisa album. Besaka makazoona kuti rimwe sleeve rakanzi featuring. Yes. Tine masongs akawanda akafeature vaimbi vakawanda saka akuzoita achibuda kutozorasika sleeve kuwandisa kwemasongs pa68 tikada kuverenga vanhu vati maalbum anenge 4-5 akagara but hatisi kuzorora mandambotawati zvamaritaura panapa ndatione song saka mangwana ndinopinda zvadaura ramai Moyo mai zvazvinoita chitendine mamwe masongs aifanira kunge apinda paalbum ra 2019 imirei akandosara ari
ari komashoni. So when we say takuita rimwe album tobva takangana kuti tine amwe takambosiya totozasabanisa taunotangana kuti nezvimwe zvinyowani. Saka handisi kuziva kuti pa68 hatina 68 minus 11 ndokuti mesi dzacho plus dzekumashure tiri kushuvira kuti pa50 chakuti dzekumashure tikadzoedza pakudzekumuma70 chakuti tiri kushuvira kuti dzichakwikwidzao kuti dzizokwana mualbamu dzva dzakutofanira kukwikwidzwa. aiwa bhavho tinoda kungotenda rutsigiro rwezimbabwe aundi pasi rese south africa, botswana, all corners nekugamuchirwa kwamvere dzabvepi. toda kutendai ndakamirirawo vari behind the scenes because ndinenge ndisiri ndega tine band ratina rinonzi Heavenly Melodies. Saka toda kungokutendai kuti thank you so much nesupport kutitsigira kwenyu kwamuri kuita. Rambai muri kutitsigira zvekare mugoramba muri kutinyengeterera. Pasina imimi isusu hatipo, tingori family imwe chete. Hamusisiri mafans, but you are now family. You are now part of us. Thank you so much. Nekutendawo producer imimi basa rese ramuri kubata. Thank you so much. Yes, wow. Mutare, thank you. Mutare munodadisa. Vaimbi vese vemamutare tokutendai nerutsigiro. Tinoda kutenda Mwari wakuitirei zvakanaka Mutare. Vese vakauya yes. Diamond FM iri kutitsigira zvakanaka. Imaisi nyoro unogona kuita radio yenyu yemumusha uregedza kuridzwa ipapo pachiridzwa dzimwe dzinhu but regai nditi Diamond FM iri kutitsigira isusu vaimbi vese vemamutare hatina zvichemo takagarika tinonzwa kudzirwa nemi Diamond FM. Thank you so much. Thank you. God bless you.